ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare tiri muchirongwa icho tiri kukuratidzai tsika nehunhu hwedu tisu vanani takabva kupi uyezve tiri kuenda kupi. Ndinozva mazuva mashoma apfuura makationa tiri kurushinga kuMount Darwin, mukationa zvakare tiri kumabuja kwaBiedu kwaMutoko. Ehe, nhasi uno tiri nzvimbo yeGoromonzi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tinzwe kune vakuru vatinavo pano kuti chii chakaunganirwa uyezve zvinofambiswa sei. Vapedza kutaura tichazokupai mifananidzo tichiratidza zvichange zvichiitika panzvimbo ino. Ndine vakuru vandinavo vagere padyo neni. Ndingade kuti mutange nekuzvizivisa kumhuri yeZimbabwe, motaura movaudza kuti chii chiitiko chiri kuitika pazuva ranhasi. Zuva ranhasi tiri kuita chinonzi chipwa kana kuti vamwe vanoti mukwerera. Iyi inzira yedu yechivanhu yepasigare yekukumbira mvura kumatenga kana taakupinda munguva yezhizha, yekuti isusu titange kurima tinokumbira mvura kubva kupasigare. Saka ndo zvatiri kuita pano. Idoro rekusheedza mvura. Idoro rekusheedza mvura. Tichitarisa pasi chigare kwaitikana kwaitwa mukwerera kana kuti nyangwe iye zvinezvi kukaitwa mukwerera iwoyo kunozotora nguva yakakura sei mvura isati yatanga kuwanika? Kazhinji kubva pasigare munotozobva ipapo makutonaiwa nekuti matenga anenge adaira. Ndo zvinoratidza kuti zvataita zvagamushirwa. Saka muri kuona izvozvi muri kuona mvura iri kutodonha. Iri kuratidza kuti mvura iri kutoshingaira iri padhuze tichiita mutambo wepasigare. Kuratidza kuti vekumatenga vari kudavira. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda zvikuru. Manga musina kundiudza zita renyu zviya? Inini ndinonzi Solomon Mangoro. Muri chii munzvimbo ino? Ndini sabhuku wedunhu rino. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ini ndiri pano ndiri video chairman, zvingangove kuti muteedzeri wasabhuku. Panapa tiri kuita chipwa kana kuti mukwerera waitwa nemadzitateguru edu pasi chigare. Isati siye tsika iyoyo nanhasi tinoitevera, asi kune vamwe vedu vanoti vounza hatitevere takuita zvechechi. Chechi yakauya nemabhunu, isati si mabhunu isu tinoti aiwa toramba tichitevera zvemadzitateguru edu. Chipwa ichi chinoitirwa kuti kana takuenda kuti kwakunosutsa kuti mvura iuye, kana youya tinoda mvura isina mabhanan'ana, ine zvokudya, kwete inosvikokukura zvinhu. Tinoda mvura yakanaka. Ndo zvatinoitira chipwa tichikumbira kumadzitateguru edu. Ndiwo anotisvitsira kuna musikavanhu. Musikavanhu ndiye Mwari. Ndo zvatinoitira chipwa. Zita rangu inini ndinonzi Thomas Masekeni. Mutupu ndiri Nyandoro. Nhari vari venyamasvisva musungu wedande. Aiwa, tazvinzwa Nyandoro. Mazvinzwa mhuri yeZimbabwe dzinonzwa hadzirime. Regedzai tiregedze kuwanza munamato sadza richipora. Tikuratidzei zviri kuitika panzvimbo ino. Rangu zita sekutaura kwandamboita ndinonzi Andrew Neshamba. masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo ine
Ndizvo zviri kuitika, hama dzinodikanwa, pano pamutambo wekunaisa mvura Mukwerera. Iye zvinezvi semaonera muri kuita, vanhu vari kutora, vari kupana mikana vachinwa mvura iri pasi iyo. Haisi mvura, tingati madirwa doro, ndobva mazoderwazve mvura, ndokubva zvinhu zviri izvozvo zvamwaiwa bute. Handina kukwanisa kuwana mukana wekuti tiudzwe kuti sei zvakadaro, asi sekunzwa kwandaita ndekwekuti wese ari kukwanisa kuwana mukana wekunwa mvura iyoyo kana kuti kunwa doro iroro anoropafadzwa, kana zviri zvirwere zviri munyama zvinenge zvichitaramukawo zvakare. Tingati ndo zvimwe zvezvaitika panzvimbo ino. Iye zvinoizvi takuita tichiswedera kwakaperera chirongwa chedu chanhasi. Uyezve muchaona kuti pachapera izvozvi vana sekuru vanenge vagarwa, tingati vanenge vakasvikirwa vachimboudza vanhu kuti vozvifambisa sei, kana kuti mvura iriko here gore rino kana kuti hakuna, uyezve ndeipi nguva inotarisirwa kuti vanhu vange vachidyara. Tinoziva hongu pachirungu tine weather report vanenge vachitiudza mamiriro ekunze, uyezve tine madhumeni anotitaurira, asiwo pachivanhu zvekare zvinoitika zvakare kuti vanoudzwa nemasvikiro nemhondoro kuti mvura ichange yakamira sei. Chimwezve chatikatyamadza ndichocho chekuti panguva ino iri kuitika Mukwerera iyi, mvura yatanga kumbonaya yambomwaza, tiri kutarisira kuti mvura inogona kuzonge yasimba zuva ranhasi sekutaurwa kwazvaitwa nemasvikiro.
tenda. Kana muri pano wese atoziva kuti basa rati rapera. Rakanaka riri padare. Izwai mashoko. Mashoko edenga. Ndo mashoko epasi. Matara taunganira pano. Vanhu vati isu taukurumurerai. Vangazwa zvanoreva. Taukurumurerai mvura yekuvamba. Imugoti haina basa. Mungazwa ndoreva pano. Makuti ya mvura yekukura hundi. Ya mvura yebuma rutsva. Asi sitana vatakatarisana nevanhu vari kuti musanonoke. Izwai mashoko angu. Basa rangu nderikushopera. Ndo pandareva kuti pauya bhuruduku. Anenge ati iye aiwa ibuma rutsva. Izwai mashoko. Ibuma rutsva iyi. Ukazoona bhuruguru ndichitaura pano padare kuti richauya iri harina kumira zvakanaka. Zvinoreva kuti maakunyura. Iwe zvawanga wati ndadyara hazvichaenda kudenga. Kurumidzai kana vasikana. Ekwa kuri kuzokugona. Shiri ipinda nyika indefu. Kurumidzai mudyare zvigare zviri pasi muvhu. Kana mazvitadza imingoitai sekuti isatidi. Asi bhuruguru zvariri kuuya riri kutaura kuti hapana achadyara. Chauchadyara chaparara icho. Kurumidzai kani. Vati taurira vana vaite nemazvo. Saka zvinoreva kuti iwo mukati mwedzi uno kupera kwake imweisa mbeu pasi. Vanoda kuisa manhanga, vanoda kuisa nzungu, vanoda kuisa ipwa. Teererai. Manonoka kuti maakuzvisa mukati memwedzi wambudzi. Zvakureva kuti zungu hadzichasviki dzakundwa nemvura. Teererai mashoko. Mwana muiti ndiye mitirwi. Ndikadaro vanoziya. Zvakureva izvo kuti mukati memwedzi uno ndopauya chibhuru chirwo. Ndopauya bhuru riya rine nyundwa. Ndikadaro vanoziya. Kana vataza matara ari kutaura pano kufa nezhara. Hapana chaunowana unoyeba. Zvonzi mvura yakawandisa. Zvonzi mvura yakawandisa. Hapana chichakura kudai.
yeZimbabwe. Ndofunga maozvionera zvaitika pano. Ndicho chirongwa chatanga takuunzirai zuva ranhasi. Pekupedzisirazve mazoona vanasekuru vakuchikurukura nevanhu vakasvikirwa vachiudza vanhu izvo vanofanira kunge vachiita. Hongu paitwa doro remvura, vaudzwa kunzi mvura iri kuuya, uyezve mvura iri kutanga kunaya iyoyi ibvai madyara, nekuti ichazoya kumberi uko ichakutadzisai kunge muchirima. MureZimbabwe anga ari mafaro angu zvikuru kuva nemi pazuva ranhasi. Ndinotenda zvikuru kuna Tando Class anga akatibatira mushina wedu. Kubva kwandiRendu neShamba tinoti ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvatichakuunzirai.